Right, muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. A very good morning to you all. I'm so excited today to give you my morning updates. A lot is happening in Zimbabwe right now. So ndadecide kuti ndigare ndabata nguva ndigare ndakuzivisa izvinhu zviri kuitika so that pamunozotanga dhee renyu mune makuziva nyaya dzese dzinenge dzichiitika, nyaya dzese dzinonga dzichitenderera. Munozviziva muri yeZimbabwe kuti kana inini ndichinge ndatouya panapa handina nguva yekutambisa. Kana uchiziva kuti iwewe unodeedzerawo kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikane. So nhasi regai titangire panapa pane nyaya iri kuitika, iri kutaurika iyi panapa pari kunzi top army officials go missing as Chiwenga's bomb plot evidence shakes nation. Nyaya iri kutenderera pari kuinvestigatewa nyaya yeku White Stadium chakaitika zvegore riya. White City Stadium pakapotswa vamunangagwa netimu ravo nevamwe vanhu vese vakanga vari panzvimbo iyoyo pakangonzi pangoputika chibhomba chibambaira zvisina kunzwisisika kuti chichakaitika. So iko zvinezvi pakuda kunyatsvaga kuti ndianani vainganga vari responsible for that bomba. Saka iko zvinezvi nyaya yematenderero yakuita pave kuinvestigatewa timu rekwaChiwenga nekuti iko zvinezvi tamunguva kana kuti musizini yenyaya iya yesuccession iri kungonzi succession battle iri kutenderera. Muri kungoziva kuti iko zvinezvi vanhu vamwe kuri nevamwe vakutozviti timu mukanyaka, vamwe vari kungozviti aiwa isusu tichangoramba tichingoti 2030 mudhara wedu anenge achingoripo. Saka ndo nyaya dziri kupisa mudariro chaizvo idzodzo. Saka mapisiro ari kuita nyaya idzodzo ndo ari kuzokonzeresa kuti pakutanga kutsvagirana tumastands tumastyles ko pakati pakazombodai. So nyaya yakatova nenguva yakaignoriwa isiri kutaurwa nezvayo because inyaya yakaitika muna 2018 but iko zvinezvi yakudzoswa mudariro. Pamwe ndo maskillful acho ekunoisirana gokora because unongoziva kuti kana pakutaurwa kunzi umwe ari kutaura kuti inini ndichiri kuda kuramba chingonzi navanhu ramba uripo maskillful emapolitician because mumwoyo nemupfungwa munhu anenge achitoti inini ndiri kuda kutoramba ndiripo but vanhu vanozopretenda as if havasiri kuziva zviri kuitika. Iye anongobuda achingoti inini handisi kuplana kuita izvozvo. So nyaya yematenderero iri kuita panapa pari kunzi fresh investigations into the 2018 White City Stadium bombing have uncovered startling connections to Zimbabwe's military, casting a shadow over Vice President Chiwenga. The attack, which came close to killing President Emmerson Mnangagwa, claimed 2 lives and wounded several top officials, including Vice President Mohadi and Defense Minister Muchinkuri. Forensic evidence has identified the weapon as a Soviet-designed military grenade, specifically the type used by Zimbabwe's army forces. This revelation has intensified focus on Chiwenga, who had just switched from leading the military to become vice president. Saka muri kuona nyaya yacho iri panapa. Nyaya yacho yakabva yangonzi aiwa zvinhu zvinoshandiswa nemauto edu emuZimbabwe uko Chiwenga anga achangobva kuswitcha kubva kuarmy achienda ku vice president. Saka imaterial yakanzi imaterial zvinhu zvekubharaki. Saka ndosaka iko zvinezvi pakunyangunorwa pakurwa maskillful but manje maskillful yese investigations ziri kurwa ndopari kunzi pane vamwe vasiri kuoneka manje ipapo mainvestigation because anongada kuzikana kuti alright. Saka kana zvakange zvakazodai so mazuva acho ipapo ko iwewe wakanga uri kuplaya role ipi, ko iwewe unga wakamira sani panguva iyoyo. Ndo nyaya dziri kunyatsoitika iko zvinezvi. Handisi kuziva kuti zvichapera sei because munongoziva kuti nyaya dzacho kana vachinge vatotangana and handisi kuziva kuti chii chaicho chavakanyatsa kurongerana vanhu ivavo. Ndakatozvitarisa because unoziva kuti kana vachinge vatofunga kupedzana career vanozviita ende vanozvigona. Now pane imwe nyaya yakabudiswa panapa iri kuzongobuda yakabudiswa naWalter Muzembe but inyaya inobatanidzira kwakaitika zvinhu izvozvo in 2018 panapa pari kunzi how Emmerson Mnangagwa stole Mpoko's presidential throne. Walter Muzembe akazobudisa akati munhu akanga arifanira kunge ari rightful to the throne kana aifanira kunge achingonopinda Mpogezela Mpoko anga ari vice president panguva yacho but manje panapa chakazoitika ndechekuti iye ari kunzi akanga asina support yakasimba kana kuti support yavakomana masoja ava vanova ndo vanhu vakaplaya role yekuya ndo vanhu vanga vari pafront page. Saka iye kuti azouya achiti ada kusumudza musoro paitongonetsa asi angonzi munhu kuti akangosiyanawo nazvo akangoti inini ndegedza ndingoitawo zvandiri kuita zveupenyu hwangu haana kuda kumbozviitira kana pressure but reason chacho mukatarisa pane nyaya yacho iyo yaibuditswa naWalter Muzembe iri kunyatsotaura kuti
chakaita kuti aningiri nenyaya yekuti rimwe timu iri rakatongopinda ende mimi maitikira zvakaitika makazviona timu iri rakatongopinda ari mauto kudhara zvitongoza kuti aiwa panapa takutoita uyu mugabagarisa saka ndo maitikire akaitika nyaya yose asi pari kunzi ndiyaifanirwa kunge achipinda ipapo adzangonyaya dzekumashure ende munhu wacho muri ngozviziva mega kuti akabva kufa mai manje saka inyaya yekuti yakungotaurwawo zvinongonzi wafa wanaka kapanenge pakuchitaurwa nzi aiwa anga akadai anga akanaka akadididi vamwe iko zvinhu zvari kubuditsawo zvinhu zvakasiyana siyana vamwe akati akazobuda munhigirini maaigara mote vasina kubhadhara mabhiuzi zvinhu zvinongotaurwa nevanhu zvinenge zvawanda asi vamwe vazhinji vari kunyanya kutaura zvakanaka pamusoro pake ndo imwe yenyaya iri panapa iri kuitika ende tisatakanganwa is very important kuti tiyeuchidzane kuti Mike Chimombe naMoses Mpofu vari kuspenda Christmas vari kujeri. Nyaya yavo ndakamboitaura panapa ndichiti musi wa10 February ndo pavachazenge vachinodzokera zvakare kumatare dzimhosva kuti vachinoonerwa kuti nyaya yavo yoita sei. Saka iko zvino vanhu vekuti mombokanganwa nezvavo. A lot of people were like saka ZANU-PF uchichinchi zviri right kana vachiri kushanda vachiri kuwirirana asi unongoziva kuti kana vanhu vacho vakangwirikana vatopandukirana nyaya dzacho ndokwa dzinozongoperera vanenge vakuta vachitorana ndiri kuona sevhi yakasukuere panapa haasi kubatwa zvakanaka nematauriro akaitwa painterview iyi naChristopher Mutsvangwa. Interview yakabva kuitwa iko zvine zvapa pari kunzi Mutsvangwa's latest talk with ZFN is demanding to the struggle for independence, whilst many unsavory things happening to undermine the women and who fought so hard is completely unacceptable. ZANU-PF, please play the recording and convince yourself if this is the correct pictures of the struggle. The whole interview is scandalous, casting doubts on General Mujuru and Chiwenga, unclear details on the death of Chitepo, relations with Frelimo officials, and sabotage the old mutual. A serious review of this foolish diatribe will make many people very, very upset. We had to stop him from making cabinet a dealing room. He wanted to foist on us his corrupt relations with companies that wanted to exploit our resources. Present activities confirm our fears. Unozati dzinenge dzanyaya dzavo ukwanzwa pane zvakutaurwa zvakunopinzirwa nenyaya dzemabusiness mukati. These guys unongowaza amapolitician vanenge vane futi mainterest to protect vakadii saka unoona mwe ndo nyaya yacho vanenge vakusumukirana one ipapo vachitaurirana ningi zvakazoda nyaya dzekumba kwawo pandangondingokudzai kuti save yakasukere haasi kufara nenyaya iyoyo neinterview yakaitwa yeKwaMutsvangwa. I'm sure a lot of you guys makaiona saka kasukere ndo zvaari kubuda kutaura kuti aina umbata zvakanaka. Panapa tobva tapinda pane imwe nyaya iripo iri kutenderera nyaya yemacancer machine, radiotherapy machine aya. Nyaya yemacancer machine iwayo inyaya iri kunetsa. Government iri kuiswa mukona nevanhu each and every time, each and every day. So pari kunzi the Procurement Regulatory Authority of Zimbabwe has given the green light to fast track the procurement of new cancer machines potential before year end. The procurement of the machines is promised on the expected release of funds from the sugar tax towards beefing up with the country's cancer equipment. Since the procurement of the sugar tax in Zimbabwe, the 2024 national budget, the government has raised more than 18 million. Speaking at the week's post-cabinet briefing, Health and Childcare Minister Douglas Mombeshora said while awaiting the release of funds by the Treasury, his ministry had conducted the requisite research on the health sector needs. So nyaya iripo vari kupromise kuti ayo gore rine risati rapera kwatosara mazuva mashoma saka vanofunga ameno pamwe shote vari kuda kungwedza kuti zvane weeks mashoma kuti mishini iyoyo inge iripo. Unozwa kuti ihondo ikabvira kudhara chirwa unoona wakasiyana siyana ana hope chingono the lights of vakasiyana siyana including myself tangoitaura kuti aiwa atingaite nyika kai kuti ukaenda kumageneral hospital ambucharapwe cancer munyika yenyu mauda ngoti ndinginda vamwe avaafode kuenda outside the country vachinotariswa cancer saka vanhu voparara reshwashwa nenyaya yekuti muri kutadza kungogadzirisa nyaya iyo. Saka vari kutaura kuti aiwa takaita zvesugar tax zvezvo saka mari icho takakwanisa kuunganidza 18 million
inini zvangu ndakangofana naThomas ndinozobhilivha ndazozviona. I'm not munhu wekuti ndinobhilivhiswa ndizvekuudzwa, ndoda kutodziona dzabaka mishini idzodzo dzakushanda ndozouya ndokonfirma kuvanhu kuti ayo dzakauya mishini. Zvekungopromisana zvokuti dzichazoya chichi, because pana patakambona ichitaurwa nyaya parinzoni muri kutambisa mari muchinotengera masoja aya mota chichi apa isi hatina makenza machine in Zimbabwe, ndo nyaya yanga yanetsa paya. Saka ndo pakazonzi ayo tiri kurepair makenza machine. Zvikanzi aiwa kurepair is not enough, because mimi muri kuda kuita zvekurepair muchitadza kutenga mamwe muchiwana mari yekutambisa muchitenga mota dziri expensive. Ndo pakanzi aiwa nyaya iyoyo iri mudariro. Saka ndo mudariro macho mauire yaita is there on Herald, munogona kunocheka mobva mazondiudzawo kuti munenge maionawo sei nyaya iyoyo. Tiri papo hamadzadiwa kuMozambique hakusi kudyiwa rinopisa iko zvinezvi. Pari kunzi tragic toll in Mozambique, 14 people have died in the past 48 hours amid ongoing protests sparked by electoral fraud. The families include 8 in Nampula, 2 in Cabo Delgado, and others in Nampane, Gaza, and Sofala. Over 50 and have been injured, and 47 have been arrested. The protests, which began on October 21, continue to shake the nation. Akusi kudyiwa rinopisa hamadzadiwa kuMozambique. Nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti unozati vakuchingobatanidzira pari pakunzi that opposition guy uyo akambenganzi auda kurwa achiskillful kuti aingo zvikungonhongwa zvezvo zvikungotorwa zvikubva ngonyangaritswa ndo zvanga zvoda kuitika pane ine. According to this post iri kubuda pane the East Height Voice ndori kuti Mozambique protesters seized key power station causing outages after an allegedly assassination attempt on opposition candidate Venancio Mondlane. State-owned energy company EDM announced that it is supplying energy to southern region on a scheduled and rotating basis to minimize the impact on plant shutdowns on consumers. The company described the situation at the 2 power stations seized by protesters as complex and worrying. Kwakusudyiwa rinopisa, it's a different country zveshuwa zvekuti election ikabiwa ndatozozvigutsikana havaende kuchechi havasi kuzvibvuma zvipere mushe kuMozambique. Ndo nyaya itoripo yandiri kutoona iri kuitika. So ndisati ndaenda munozviziva kuti most of the times handishayi nyaya 1 inenge iri kungovhundutsa vanhu. According to Crime Watch Zimbabwe, pane nyaya vari kubuditsa panapa vakomana ava on X vari kuti Prophet Walter Magaya faces likely disqualification from the ZIFA presidential election due to a criminal record stemming from his 2019 conviction for selling aguma and unapproved drug. Magaya, who was fined $700 for violating the Medicines Control Act, has announced his candidacy for the ZIFA president, but his controversial past continues to shadow him. Known for his flamboyant personal and claims of possessing healing powers, one self-proclaimed prophet has faced multiple lawsuits, including allegations from former partners, despite being a married man. Pakaipa zvinozongotera munhu, so wakuda kutongoti aregedza ndichimboendawo ndichimbonomira ndingambowanawo kana kaposition kuZIFA ikoko pakutanga kutorwa nyaya dzekumashure kuti ayo anogona kungodisqualify because of chichi pari kupisa paZIFA. Munhu wese anda chigaro, I know and I understand that, but ameno handisi kuzozvinzwisisawo zvangu formula kunemi vanhu vanoenda kumachechi kuti saka ndozonzi man of God otoya achinoningirikina achinokwikwidzawo mupost position yakadaro. I don't know kuti muchapona sei. Ende chimwe chinhu tichada kuona ndechekuti iye paanenge anopinda imombo pamwari vanenge vamuti chienda unorwisana nebalotika teta kuda kuona kuti zvechokwadi munhu anenge ari muprofita here, because kana ari muprofita ndonoti handingauye ndikanyadziswa kutoenda ipapo it's part of confidence kuzoti achaita achawina. Ndo zvimwe zvezvinhu zvetinenge tichada kuzoona. Unongozati Zimbabwe yagara ine drama, vanhu vemuZimbabwe tagara tiri easy kungobhilivha. You still remember kuti vanhu isusu taitombobhilivha kuti unotoshandisa kana sauti yemagodo kurwisa Satani. Satani chachiyani uchenzi Satani akanosangana naMwari akadididi. Taitombozvibvuma izvozvo. Vamwe vanhu vaitombozvibvumawo futi zvekuti aitotengeserwa kana sticker chachero rimbo prophet wake utonamira akaomba make kana paichi pake kana pamota pake chiri pai utotaridza kuti Satani achamutya.
vachitomusiya zvaka. Saka maZimbabwe ndiri vanhu kuti tinongotorwa advantage chingonzi Christian country hatichazive manje kuti saka tonyatsoteerera zvipi manje, because vamwe vacho vanouya vachitanga vane mahealing powers. Chechi ikangonzi ine mahealing powers, vanhu vane maproblems, zvipatara zvedu zvagara zvakadhakwa, saka vanhu vanotongomhanyira kumachechi vachida kunobatsirwa kumachechi, vanenge vakutongotorwa that advantage. So unoti kune dzimwe nyika vanhu vanonzwisisa zvese tikati rwere vanokuenda kuzvipatara vachinobatsirwa vachinorapwa, but in Zimbabwe vanhu vanoita queue nekudawo kwekuti kuzvipatara zvacho zvinenge zvakadhakwa, saka vanhu vakatozongonawo advantage vakati regeza tovhura machechi mahombe atongodai. Saka zvaakuvhiringidza kuti munhu akaita mahealing powers woti akatumwa naMwari here kana kuti anofanira kuchingoita ine traditional way, zvinonetsa, zvinotovhiringidza kuti panoitwa sei. But anyway, ina handipo pakujaja vanhu kana pakuita sei, ndingoyo zvimakusiyana naye nema-updates, mundiudzo kuti muri kuonawo sei nyaya dziri panapa. Ndo nyaya dzandakabatira muzuva ranhasi. Motanga zuva renyu muchiziva ma-updates ese ari kuitika.